Chamisa hatonge nyika ino kusvika amen. Sakomuradi mwana wauto. Ndichisaruta kudai Chamisa hatonge nyika ino. Kusvika mai wafa. Na baba wafa mawo veti yangu. Chamisa hatonge. Ndi mwana wauto ini. Baba wangu akapuwa munda na ara jibu kabe hapo. Waripa macheka hapo. Ndati Chamisa hatongi. Ndiri mwana wacho ini. Kana zvanetsa futi ndoibata. I'm a trans woman, I'm a secret woman. I'm a carpenter. Ndiri pano ndakatirana zvakawanda. Futi ndakaidzidza kuibata. Ndoiridza. Kana vachindida kwami vanondidaidza. Kana zvaoma. Mwana wauto ini, handichidziwe ini.